Ndati ndinyazonzwisisa. Zvakauya sei musoro mako kuti urayi vanhu nowandu wakadaro? Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba. Pandakasvika ndichinotsvaga chikafu. Saka ndakapinda mumba mandakapinda. Amai acho vanga vabuda. Ndakabva ndatora ka 10 kg keupfu. Saka ndakabva ndine doubt ndikati muno zvirimo muno munenge ambuya vanenge vane mari cheta ndichazodzoka kumanheru neru kwa. Ndipo wakatanga. Pandakatanga. Ndomatangira zvakaita yaya. Saka pandakazotora ka 10 kg ndaenda kumba. Ndakabva ndazodzoka kumanheru kuma 10 dzekumanheru kokwe. Saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye panga ndambotora ka 10 kg keupfu pai. Pandakasvika ndichinoka donji kuti amai vachibva vadaira. Zvikanzi ndiani? Ndakati amai matorobwa izvo Fredo zvikanzi ayo unopeka une ngozi here. Ndowaba ufoma makusindika. Ndivyo ndatanga kuseka ndikuziva here. Vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg keupfu kai. Ndakati mazizwana nambo ya Fredo ambuya ndipakaita se ndipakabva vati ndakupedzera ndibva tora chibheura ndasinaona kuti tora bheura mumbarire zidemo nenge nesimbire. Ndibva vachingofura tunono ndakavhinika netochi. Vakabata chibheura ndikaona kuti ndakavarika kuvatangira vanobva ntema nechibheura saka ndakabva namwe mjenga paside pedoso padoor frame ndibva ndakagomora panapa pamhasha panapa nibanga kusingacheke kwacho kwe. Wangwa nibanga iwe? Ndandiri banga ranga ndakagadzira remusisi official ndakadimbura. Kanda kutonika chanzi Colombia nevanoshandisa mapanga vamwe. Saka ndibva varuwa pamhanza panapa. Ndibva vadzidzira kasawadzokera mumba. Ndibva vati vachichema mai ndibva vanodzoka vane simba ndibva after chibheura chempino wacho. Ambuya vangu vane simba mai vavo vataka kuti monye udoisoda kundigira pasi ndikuramba ndakabata chete. Ndibva ndaona kuti amai ava vane simba ndibva ndadonedza foni pasi kuti ndibate bheura riri nemaoko 2. Saka ndakabata nemaoko 2 papai. Amai vaye ndibva vasiya bheura riri ndibva vatora mwana wao nefoni yangu yanga ndadonedza pasi. Ndibva vabuda vachimhanya nemwana wao nefoni yangu ndikati pati kufoni yangu manje ndomboka apa ini service screen yangu nginditeere ndingozvipa chivindi. Saka ndipandakabva ndangotora bheura riri ndakabata riri ndabuda nekuwindow kuseru ivo vachimhanya vakadai ndibva ndavachimidzira noku. Saka vabva vaita on phone saka pakaita on phone ndakabva ndaona kuti uraita amai ava uri apapo vavhara light riri neruoko. Saka pandoda kusvika padhuze pano ndasina kuzoti vamira pane phone chiini nezvidhina patoda kuti vakuimba. Ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona. Ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani zvikanzi iwe foni ndotori mbowa toenda kupolisi mangwana kuseni. Ndikati amai ndokuuraya izvozvo. Amai ndibva touraya. Ndibva tora chidhina ichi changa bata maoko ndibva nditema mudumbu muno saka ndipandakabva ndanzwa hasha. Ndikati amai mutonditema ndati ndipe foni yangu. Mari foni yangu amai ndibva kuti ndimbokupa unopenga saka ndipandakabva ndaita chivindi. Ndangonanga kwakani chimhanya ndakabata bheura riri ndaida kusvika ndida kuvatema. Ndikasvika ndichivarwa kuseri kwareni. Ndibva vadonhera pasi ndibva vanomuka ndibva ndanowarwa futi kechipiri ndibva vadonhera pasi kechitatu ndibva vandiumbatira makumbo ndakamira. Saka ndakabva ndachita kuti ndikazitsukunyurisei papa ndibata ipapa ndakabata zvine simba ndibva ndakabva ndangosvotora banga riri panga riri patiri panapa ndibva ndavabaya vachimusana kuno vakandiumbatira. Saka manguva iyo ndibva ndati ndatobaya munhu kai ndio time yekutanga kuuraya ndopakazwa kakati kutangira ipapo ndikabva ndatorwani yanoti ndabaya munhu zvisho kai ndatanga kutiza svika kumba kungararike wopinda kutotota upeshe kuti moto wabatidza uchadzima amino zvakuti uchaita sei. Saka ndopakatangira nyaya yekuuraya vanhu 2024 iyo amai. Apa wanga uchigara kugurube ikoko? Ndaigara kugurube kumuvinga vheri muvillage. Ndokumusha kwako? Ndomumusha medu. Vabereki vako vanga vakamira sei? Amai yangu baba vangu vakafa 2003 vakafira muno mujeri. Baba vakafa sei? Vaitei baba vasati vasunga? Baba vangu ari geva mbavha yalof and theft ne. Wakazviziva kuti baba imbavha iti? Vaibaka izvo ataiona ni vaitobvindawo nini kama izimungwa chinomuchino. Saka wakatanga kubata ngeji vakabva. Hanzi mwana mbavha baba wacho imbavha. Saka ndiko zvakatangirawo mai. Saka ipapo hatizoziva kuti pamwe baba vakatosiya kutonitemererawo ndichikurawo ndiyabva ndangopindawo mufield yavaita iyo. Asi makamboita mese kuba kugona baba? Kunotina mombe. Kamutina mombe kawana. Kunotina mombe kawana hamene kunga wadzitora wangosiya kudziunganidza. Saka wanga uchigara naniwe? Ndaigara ndigani pari zvino. Ko kuzouraya vanhu vese ava manje watyika pana mai vokutanga ko vese vakazenga wakuuraya zvazvaita semanje ndikuti mweya wakatangira pana mai vandakauraya kutanga kapo mweya wakabva kungugara wangundibata kuti ndatopfekawo nemweya wekuita se weropa chikafu wanga uchiwana kuti bvudzi wanga usingagari pamba kaiwe apa panga ndakutsvagwa pa zva2025 uyu ndanga ndakutiza manje ndichitoziva kuti ndiri muarea imomo ndichiziva kuti ndakabatwa nekuti vanhu pape pakafonirwa paredhiyo ndauraya pakandikatanga kutsvagwa nini ndakauraya atete nemwana wavo hanzvadzi yababa vanga vaita sei manje kana mai vaziva ndi pandakatanga kutorera ngozi yekudeura machideuraro kunoti amai ndavauraya vakabva vazoya kuhope ndakarara usiku musi wacho iwoyo ndatozviita iyoyo kusvika kuma 3 o'clock dzeusiku pandakazorota upedzodzo vatotera vachitoti moto wabatidza udzime yatova ngozi. Saka ndatotanga kutocha ndatokiya do katanzobuda ini ndatokiya do ndikati pamwe nogona vatorere panze nehama dzavo panguva ndakasiya ndakatokiya do zvishowa mai kwadoka kumanheru ndopandakatanga kuzobatidza moto pati ndavhara moto kuti usabude panze panguva iyo ndibva ndadya chikafu chandakadya ndichipedza kudya chikafu manheru aya ndangotirari ndibva ndatofunga kuti urara ndanotsvaga mari
saka ndikuda kuti muroti pamene dhuma namai vatobva nemwana vatofamba kudai nemwana ane kuti vhero ndavhunduka zvikanzi ukuenda kupi ndakati ndikutendera ndi kuvhima muno zvikanzi tanga so mabasa ekuda kuba nokuti avaindiziya muzukuru ndakamuona munini ndakati sanga akatongoenda ukatosvika chotaura kuti iri munda muona ichasi kadarika ndoenda munyepedza kuti ndakuenda nedirection parobva nako sanga manje akabvagaira kuti pamwe ndikuenda kumba kwake ndibva tanga kuteera hafu ndakahwanda kunchimuona mukadzi ine mwana wake ndibva asvika papai ndibva tanga kusunga padhora rake remo sanga ndikaenda netsona kuti oke kusunga kwateteni mwauya imbavha adakutenda muno madakuba ndakati sanga munhu mutengesi ndatombata munhu ndatobatwa nofunga dzedzi ndatombata pangoende ndangobudisa bangarira tanga kumhanya ndikamona kuseri kwebedroom eso ndikubudikira pakona so ndibva adakutiza ndona muti dzvi ndakati ambuya muri mutengesi muziya zikanzi mutengesi ndaita sei ndakati imi ndasangana nemapo apa maakudzoka maakuya kuno maakusunga dhore nyanga mambosiya musina kusunga ndichikonzere chei saka ndibva ndatora waya yangu ada kusungisa pamusuwo yeye ndibva ndavaakamusiva mona nditanga kuvadhonza nemabhodzi amai vai mwana wandibva sara payamai ndichidhonza amai vai ndaenda kuseri ndibva ndavasungirira saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndikava ndasungira mamuti saka ndizvanzi uda kutondiuraya naiwe sekuru ndakati imi muri mutengesi kazvikanzi ndiuraya nemwana wangu namakwa ndikati mandozvipira mandoziva mutengesi ndatora sura gaye bodzi omusango ndavasunga musipa ndo ndasungirira muti ndibva varembera ndibva vafa sanga vafa papai ndati ivanga vari kupi vachifa ndandakatomira amai wasungira ndobva wamira ndo ndamira ndobvaona tamai vafa ndo ndatoona kuti amai vai vafa ndibva ndati kumwana wasara murume wacho akauya anosvika mwana achichena mwana ane age ipi zvoma 35 years kumakore ndosvika dzanguziva nguve vana vadiki bati kutangira ma 5 years zvichidzika ipapo svika pa 3 ndipandakava ndati amai vataura kuti mwana ndimura futi ndatora gari riri ndoenda ndichimhanya kumba kokwe ndisvika kumba kokwe ndindaona mwana yakamira pachivanze manje nditanga musodzi yangu yatotanga kutodona ndati sanga pfungwa dzangu dzada kuti ndisiye mwana yeyu ndati kana ndikamusiya manje amai acho auya pamwe anigona zungumuka ngozi mo ndafunga zvimwe zvisirizo ndangobata mwana weni hembe dziri pawaya ndada kubvaiza murume wacho kuti paanodzoka kubva kwaenda kwanisvika chiri mukadzi amene kwaita se kwaenda ndatora nehembe dziri pawaya naiye mwana weyu ndaenda naye kokwe kuna amai vacho kwe ndada nosvika kuna amai acho ndamuvhara fesi kuti asaone chi amai vake ndibva ndamusunga mwana wenitambo ine ndamurembedza ndibva hafa ndangotanga kuda kuchera pandaida kuchera kuna pakaomarara saka pandaida kuchera paya pandikaona pamane pakadimburwa chibutsa pokuti ukatema muti murefu unenge uri muhombe kanozosara zitsitsi rinenge riri pfupi rere pakazouya moto panobva patsva chibutsa chipinza moto pasi ndapandaka ndatanga kufukura madhaka ipapo ndichifungura pamba kapfava zve1 mita nemasentimita ndibva ndati mwana wedu damuisa imomo ndibva ndatora mwana wedu ndamuisa imomo ndibva ndamufushira ndapindwa nepfungwa dzemunhu angamunhu zati ada kuromba nemunhu wechikadzi ada kuromba nemukaka tu adaita zvemaini ndifanaati ndicheke ipapa ndatora banga ri ndakurodza ndarodza nditanga kutobvisa kaka yetu nditoisa ndapindwa ndimbofunga ndati kunyama yemunhu aijiwe here ndakati ndikamboziva kuti nyama yemunhu nejiwa saka nyama yemunhu inojiwa futi kapa ndafunga dzimbofunga ndatotanga kutodimbura mapisi papa amai vaenda dimbura mapisi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama yenu kati adano neibika ndibva ndatora chipani ndibva ndauya papa ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese ndibva ndazvisa pamoto aiso ndada kudya ndikangoti tuma 1 piece so zvobva zvaramba kujika nemoyo wangu ndibva waramba ndati munhu ajiwe zvoshuwa ndikasanga ndiita sei ndikatenge nditsvake pokufishira amai vaya ipa ndikabva ndaenda pane chimwe chichuru so chandikangodirikira patatanga kufushirwa masaidi machimwe kuti ndikwanise kuvika mapatsi amai vaya anga ndikadimbura mapatsi ndindawaisa masaidi muchivarungira masaidi momwe ndibva ndatora mukaka yetu nemusoro wacho dhini ndibva ndatotakura zvandasitakura zvine dhini murodhi nemusango kwangadano nebakokuya ndichatoenda unoba ndatodzokera kwandaigara kurimwa kwavherema ndasvika ndangopinda mumba ndichingopinda mumba mungatanga kuzara nyuchi mandaigara matanga kuzara nyuchi ndikati saka munhu uyu ane spawa kwayo tongoziye kai kuwana kwana nyuchi dzipinda muna ndikudi ndatora bhaketi ndandoriviga kusango dzaniungana futi ikoko dzimwe dzaungana mumba futi ndakati sanga ndibvise zvinhu zvatakandi zvikudiwa nemuye ndibva ndabvisa mukaka iri tu ndaisa pasaida ndatora zvamwe zvizvi ndikati manje zvimwe zvese ndingozvitaya pese pese zvinenge zvika kuhwema dada zvokupisa ndatora mutumbi ino ndaipisa musoro neizvi netsoka dzacho idzi ndibva ndapisa saka pandikapisa papai ndakabva ndachengeta rota reri ndakusa mafuta ekuzoraya kuti ukazora mafuta acho so ukaisa mafuta kwangozora musoro wako so kwangonza uchinyanduka bvunzwa kuti nakwe zviziva kuti kwakaita se kwaipa mushonga wacho ndandinawo wenhingrinzi wefembera mishonga inooneka musango ka saka ndakabata ndabata mishonga yacho kuti handinachiziva ndakairoteswa kuhope zvokurota ndakavata zvozvi saka mishonga yacho ndakabva ndazokuedhira
nemusoro nedota riri. Saka ndikangozora chete kana ndakarara ndikangonzwa ndisamboti nyaunyau ndozoti hapana kana chikuita sechiitika. Ndikangonzwa chiti nyaunyau ndozoti pane munhu akakuya panapa. Kana kuti kwandida kuenda hakuna kumira chi unomira zvakanaka. Musango tine mishonga yakadaro. Musango kaimo mune miti yese unooneka yese miti misina inoshota yese miti irimo. Turimo. Saka waitoziva mushonga wacho iwoyo wobatanidza badza nemwe mushonga. Ndibatanidza badza. Wachogara unawo. Uchitofembera uchitokuza kuti pakati. Mumba menyu kana bandori pane mari yamukaviga mimi ndito kumba kwedu ini. Tozoti amai mari yavo vakaviga pakati. Pane hembe dzakati ndipakatisa mari. Mushonga yayi. Mushonga yayi. Ndiri kumba kumepe yangu totanga ndichiona diagram mumba menyu zvese. Ndingobva kumba kwangu ndikati munangachi pamuri. Waigeza here mushonga waishandisa. Waisa mafuta. Mafuta ndaisa mfese mukuku oil mafuta ekubikisa ndomabhoilisa ari pamwe negani akatonhora ndozotora midzi yendikanda mubhodhi rimwe mafuta atonhora aya kanda kuzora mai ndechingonyika kagumana ndikanenge chinyika mukabhodhi rimwe ndobva ndaisa paroko pamwe kanyika ndoisa paroko pamwe nyika ndoisa paroko kana katatu kana kaviri ndodaiso ndoita kutozora ndozvandaita mukaka yetu ende ndanopachi uye murume wacho aida ainzi Chirweni ainzi Nathan Chirweni. So aitogara muguru mumo. Aitogara muguru ikoko ndikwanogara ikoko. Ndiko ndamuka. Iri tumusori mukaka iyi ndobva toenda nayo kwake. Inobvazo pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka Mozambique. Nokuti amene kwaida nogadzirwa zvekujusa goridhe kasvika. Ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagoni ndaura ichi ana tete vai. Saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibata futi. Vamapurisa vakaudzera nyaya yemurume uyu. Ndakatovaudza kuti ndakamukaka tuyi ndakamupa Nathan Chirweni. Achitada kugwana Gidha dhorobha. Mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Juniors kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai wako kaifudza munhu. Saka ropa kwari kwakacheka ndiko wakagama ropa racho. Ndakagama ropa racho. Uye muprofita ndazoprofita yaita da ropa. Uye akandipa zvake 200 US. Uyu akatanda ropa muprofita. Muprofita. Aiti ndere ada ku muprofita ndizvo zvoti akangishandisa chibati yakati akuda ropa. Asi wewe waneipa nezvese izvi kuti Shona $200. Imhepo idzo dzame zvanga kanda kutaura nguka. Imhepo dzinjangosunga kuti unongoita zvinhu zvakaipisisa kuti unonge zvinhu zvisina kurema. Saka izvi zvokunzwa sei manje wakauraya? Chandakaona inini ukagara nebanga. Kudoita zvimushonga zvekurumba izvozvo. Akuuraya vanhu uraya vanhu. Asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka. Mwoyo wangu nedzimba nepfungwa amaini zvandakaita. Dai vangu vachinzwawo vacho ndakakanganisira vandiregererawo chitori chikumbiro. The First Lady's engagement with Zvicha aimed to inform strategies for preventing similar crimes and promoting a safer society. Colette Msanyera, ZBC News, Harare. So from the explanation of Animal Zvicha, you can see that it was more like the avenging spirits were following him. So because he narrates and says that it was his father who started everything and he died in jail because of all these shenanigans. He was a thief. So it's a very sad situation and you cannot comprehend this. And these things, they are more spiritual than what we might think. And the question which we now have is he telling the truth about the other people he is implicating, the prophets and so forth? Is he telling the truth about them? And what is going to happen? Will the law enforcement authorities make a move on those people and arrest them? And if they get arrested, will justice be delivered? Because we need to be very careful and be honest. The question is this man mentally stable to know that indeed these people participated, or it's out of spite? Because he mentions that one of the people actually wanted to catch him. So when one of the people wanted to catch him, you can ask the motive. Is it a matter that it was part and parcel of the criminal activity or the criminal syndicate, or it's a matter of trying to frame this person up so that he suffers too? Because a lot of people believe that the reports of him being mentally challenged, and then the reports or the way he narrated everything, other people believe that the man is mentally fit.
So the question is, are these people he mentioned part and parcel of what he told, or is framing them up? So we disagree with the first family on so many things, especially on the 2030 agenda, and people are giving different views on this interview. But in my own view, personally, I feel that she did a great job in terms of the kind of questions she was asking. She was more of a journalist. She was actually more like interrogating him. And the question is, what is the motive? After hearing this, what are they going to do about this whole issue? Are we going to have more accountability going forward? What is the agenda of this meeting? That is the question which is being asked by a lot of people. But we believe that she didn't mean harm. And this is the story of Animals Ritual. Let us talk in the comment section your thoughts.